Vakomana vechange radio aiwa vari kubatikana pamusoro pezviitiko zviri kuitika munyika yeZimbabwe iyo inganzi political instability yavari kuona kuti kubva zvarikabva muma-elections mugore ranezuro gore ra2023 panoonekwa kunzi pane ma-events akatranspire zvakanyanyisa anoitika munyika yeZimbabwe pamwechete neSouthern Africa achiinfluenswa nethe ruling party ZANU-PF avarikugara vachiramba vachiti izvi tavaboo nazvo. Sanapinda mashoko atinoda vanhu vechange radio vakomana aiwa vari determined nekusachinja munyika yeZimbabwe. Not subscribe or like or turn on the bell icon. Tipita pahindo change radio mzana nasi they posted their live video kuti in their live stream vanira vachiti we dive into the key issues affecting Southern Africa today. Topics include President Nelson Chamsa's role is a beacon of hope for the oppressed, the fight for justice involving Jameson Timber, Chibaya and Abode 65, and the winds of change across the region. From Mauritius and Botswana to the Mozambique crisis and Namibia's upcoming elections. We also examine the controversial demolitions in Harare and Chitungwiza, with the government pointing fingers at local councils. Vanozvikare vachi invite everyone kuti ajoin the insightful discussions and expert analysis. Vatara masvika vachiti aiwa tinoda kuexposa zvese zvikuita influence iri kuita the ruling party ZANU-PF muSouthern Africa zvari kuona kuti vanocapture vakomana veopposition vese vanoona kuti aiwa ZANU-PF aiwa iri involved pane marigging ema-elections anoitwa kuMozambique ane akamboda kuzama kuitika kuBotswana zvavanouya vanyasa kuona kuti panapa sevakomana vechange radio vada kuzamisa change munyika yeZimbabwe. They inviting people vaisi vari kuda ruzivo vese vanenge vachida kuva educated pamusoro pezviri kuitika zvavanasangororwa musaga kana ngovara vasingazivi. Tudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Bvina comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.